Right. Makadi muri Zimbabwe. Welcome to Zim Reality ITV. Panapa tunoita nguva firidzo netsvakiridzo patinongowafa malatest patinokuigira nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Nyaya ndinayo guys inyaya yamukoma fungai vanogara kuEpworth. Ndifunga tine mavhidhiyo takamboita kumashure uko vachitsanangura kuti vane dambudziko ravaisangana naro rekuti amai vavo vakanga vari nyamukuta, then vakazenge varombera hunyamukuta uya hwekuti vanhu vakawanda vanga vakuda kuti vauye kwavari vachibatsirwa nawo. Saka vane zvinhu zvakazenge zvakuitika, mishonga yakukonzeresa kuti pave nerufu rwevana vavo ivo mukoma vandinawo. Saka nhasi ndauya kuEpworth kuti ndivaone nditaure nawo sekuti ndanzwa kuti pane zvimwe zvakazenge zvakuitika mumashure, plus itsika yedu paZim Reality ITV kuti kana tichinge tambotaura nemunhu aita testimony yake atitsanangura zvakambosangana nazvo takagara tinoda kuti zvonomucheke tinzwe kuti zvoni zviri kufamba sei, zvakamira sei, hapana here dambudziko rakazosangana naro kumashure. Saka muzora nhasi ndau mukoma fungai tichange tichidhiskasa nyeyo tichitaura vachitiudzawo zviri kuitika zvinyowani zvacho zvakazenge zvakakuitika zvachimushure mekunge taita program yatakaita. Asi I know kuti kune vamwe vanhu vakanga vasina kuona this video yekumashure, vasina kunzwa tsananguro yekumashure. Saka tichavatimbira kuti vatitsanangurire futi zvaiitika, then vozotiudza futi zvakazenge zvakakuitika pamba pavo ipapo. Makadi zvoti mukoma? Makadiko mukoma. Aiwa, isusu tinofanira kuti uri seupenyu. Aiwa, upenyu tinawo ndiwo wamuri kungoona iwowo. Aiwa, long time tisina muona mukoma fungai. Aiwa, chokwadi. Aiwa, totenda matonzo tishanyirawo sechokwadi. Pakaipa. Mukoma fungai, ndofunga tine nyaya dzakawanda dzamakamboya panapa Zim Reality ITV muchitsanangurira muri Zimbabwe. Tachikumbira kuti mungotraye kumbotsanangura futi zvakaitika nemabatsirwo amakazoitwawo, then mozotudza zvakazenge zvakuitika futi kuti vamwe vangobatana nesuwo vangoziva zviri kuitika. Okay, aiwa tinotenda mukoma. Chakaitika ndechekuti inini ndakaroora mukadzi wangu maswa abuda iwawa. Saka zvaitika ndezvekuti mukadzi wangu uya taingoti akabata pamuviri 3 months 4 months pamuviri paipo, 5 months 5 months pamuviri paipo. Saka pamuviri waita pamuviri paipo ndokuti aita senge kuitonga munhu ari kuzvara kanhu kasingazwisisiki, so kuti uti kambwa here kuti kadhorere kuti chii zvisikazwisisiki. Saka zvakaitika nguva yakati rebei zvekuti takazotopedzisira takutongotsvagawo maprofita takatoti tichiita sei. Saka tina muprofita watakanza ainzi Madzibaba Mozi. Tanzwa kuti Madzibaba Mozi tikati regai timbozama kuti tiende kwaMadzibaba Mozi kwekwe. Right, takasvika pataenda kwaMadzibaba Mozi kwani takasvika kuti tikatoonawo tichibatsirwa ubva tatoto regai tibatsirwa panapa tavana pakatoungana patatobatsirwa paya Madzibaba akati dambudziko renyu iri ridiki kwandiri ndinozvipedza zvese izvi. Right, Madzibaba Mozi vakati pamutamato zvikanzi ini handisida kukuudzai muri ari kukuitirai zvinhu zvenyu, but imimi pamuchapedza kushandisa munamato wangu wandakupaika muchazoona zvichaitika. Right, tikati ndakatomboita tauti ndikati izvi zvemaprofita izvi ngozi mukadzi wangu ndiyanga anondidhonzera kumaprofita kuti andi kumaprofita nemaprofita. Right, tasvika kumba takashandisa mutauro wazvatanga taudzwa zviya. Right, apedza kushandisa mutauro wedu uya. Right, handiti mukuona munhu muri kuona imwe rumu iri kuseriyo ndo munorara mai vangu imomo yame. Saka zvatakaita manyi dzatova kuma12 kuenda kuma21 ikoko koera nchanzi yangu dzadzangu mangu yemusi wachiyoyo. Takabva tanzwa noise kumba kunorara mai ikoko kwakutanga kuchemwa so saka ndakabva ndafunga ndikati samukuta kamboza madzimai akanibvunza zvikanzi uyai munzwe zviri kuitika kumba uko, uyai munzwe. Kati haiwa ndimukuta pamwe ari kutsunungutsa kwawo kumba kwawo ikoko kumanje. Right, tizonzwa zvatozonyanyisa ndikati wakati azi munhu ari kusunungutsa kawo aiwa ivoice ramai. Takati agai tiendeko tabatabuda tabataendako zvese kwati takatozoita zvekusvika kupwanya door because door wanga kaloka nemukati kadhora wanotoka nemukati zvemunoona izvo. Right, tapwanya door ere tapinda mukati mai atikuona mai watotirabata mai yatoanhumbuka yatomhumbu kufuta kudai so watotirabata zvanga zvisina kutomira zvakanaka apa wakuita zviya zvekubhiridha wakutobuditsa ropa chichi zvinoita munhu achidawo kuzvara exactly zvaita madzimai angu zvezvo ndo zvavari kuitawo manje. Right, tikati toita seiko panapa ndashamisika pandikati panapa tikutobata Madzibaba Mozi toita seiko apa manje wangu wakuita pfungwa dzekuita kunga wasasaita mushunga munhu akupenga. Saka takatotanga tatora tambo kwakucho wasunga kwakubva tasungira pamubhedha kusunga maoko nemakumbo because takatoti nekuzvipwanyira kwangu wakuita pasika zvatoshata. Right, saka tichibva tati regatifonera Madzibaba Mozi. Madzibaba Mozi akati kana muchikwanisa uyai nawo. Isusu handiti hamuna hatina motokari usiku hatinoona kuti motokari kuti takuri tende nawo futi kwaMadzibaba Mozi. Tikati pamanje kutonyadza kutosunga tozotongoya nawo mangwana. Right,
tibva tasunga tichingopedza kutaura kudaro manje ndopa wakabva waita zvaita madzimai yangu sununguka chinhu chiya kasemuka ndokaingosununguka nemadzimai yangu akaka ndokako wakabva wasununguka ndakatozonga ndototya kandikati mai kuzvangu sachiko asi zvazvemhepo dzemudzinza here izvi ndabva ndafunda madzibaba ndikati kuno kanhuka yakazvarwa futi namai manje kamwe kandakanga ndabva kutsanangura zvikanzi ndati mimi uyai nawo kana ndikati ndakutozouya nawo mangwana right tobva tatozorara takazorara zvokushingirira mangwana wacho kwabva tamuka bva tananga nawo kwamadzibaba mosi kuya tasvika kwamadzibaba mosi kuya ndobva washishandirwawo iwo washandirwa wakazoitawo zvinenge zvakanaka wabva wabatsirwa wabva waita zvakanaka ndobva watsanangurirwawo nyaya dzawo idzo dziya dzamakazonzwa wachitsanangurawo paya dzekuti wakanga waenda kumozambique wachinotora mushonga dzawo dzekuda kuita chimukuta dziya manje ndo dzawakabva wazotsanangurirwawo nyaya dzawo wanga zvisina kumira zvakanaka. Right, muri weZimbabwe ndofunga tangoti Mukoma fungai vangotsanangure zvakaitika kumashure kuita kuti mubatane nenyaya yatoda kutaura nawo panapa. Saka tinongoita kuti kune vamwe 1 2 3 vasina kungoona mavideos asi mogona kucheka link padescription avo ndo pane mamwe mavideos atakambetera Mukoma fungai video ravo nevideo raamai vavo vachitsanangurawo marumbero avanga vaitawo nezvavaida kuitawo. So now ndichisvika ndichikuona Mukoma wangu pane pamandiratidza pakadyarwa muti apo muchiti mimi pane muti wangu waripo sekutsanangura wakaita amai pepe chii chakazenge chakuitika? Right, ipo paya handiti takanga tatobadziwa zvakanaka right ndo pakazonge pakuchitoitonga zvinhu zvaya zvatoawesi manje tofunga kuprofita kwanga itwa kwenda funga kwanga watotanga tatowatokonya right tanga chakuitika ndechekuti iwo pawakatsanangura paya ndio wachiti ndakaenda kuMozambique ndichinobva ndanopuwa chimuti ndichidzi ndidyare muti uya kana ndichinge ndadyara muti wangu kana munhu ndinoda kusunungutsa munhu wangu ndotanga ndatendera muti uya kairi katatu ndichitendera so right saka chakuchiitika manje ndechekuti isusu usiku takararamba munomu manje tinotanga kunzwa usiku kana kumatikoro kana pumbwe kwadzimwe pamutipo paya manje apo wokutanga kunzwa pachichema twana twitikitiki twichichema zvokuti manext joyesa kutouya achitonoka kuti imi uyai muri toraramba muri kusiya mwana achikambira panze because vanhu vese vamuri kuona vari kutoti mumba umu vanhu vemumba umu vari kuradzika kamwana panze isu hatina kuzoziva manje kuti hameno zvamai wayawa zvavanga waitawo nyaya dzavo dziya ndikati asi mimi mainzwi here mavoices kana mavoice ainzwi kone kunze inini mavoice isu taitomanzwa but inini zvokumunyanya kubuda panze usiku munoziva kuno wepodzi kuno ndekwematsotsi kuno ini ndotosvika because matsotsi acho anogona kuzviita kuya netwana wachinyepa kuchema kudaro saka ina handitobudi panze saka kumanext ndo waizouya manje uya wonoka manje kuti ini mwana uyu muri kusiya mwana ari panze kudaro mwana wedu tinayamba totobata mwana nguva dzimwe totovhura windo oi mwana uyu watinayamba muno vanhu vakutoshamisa kuti pamba apa chichi kunyadza kuitika ipapa na ndo mumiri wakaita nyaya icho saka ndakazotoona futi kuti inyaya yatonetsa iyi yakuda futi kutonanga kwabadzibaba mosi ndakabva ndaziva kuti kwazvakatangira ukoko ndo kwazvinofanira kuti zviperere saka ndakabva ndazoti futi regai ndiwabate madzibaba mosi ndobva ndawafona madzibaba mosi vandikati baba kuno hakusina kuchamira zvakanaka kuno kwatoita dambudziko ratozokurisa dambudziko ri saka iwo wakazonditi hazvinetsi zvamutonitaura izvo haizi nyaya uyai kuno kubva taenda kuvanobatsirira vari kukuya ndobva wazonditsanangura futi ukanzi pamba penyu paya manje pakuda kuchiti pachigadzirwa pakutoda kuti ndichisvika mumusha menyu ndichigadzira musha wenyu kuti musha wenyu uite zvakanaka sezvo zvimwe zvese zvatakanga tagadzira ratova dambudziko ridiki rekumusha chete saka imi muchiitai kuti ndisvike mumusha menyu ndikati baba makasununguka kusvika mumusha menyu kana iwo vasingadi kuti musvike asi ine ndinotoda kuti musvike saka ndobva baba wabva wazosvika madzibaba ndobva wauya mumusha munomu mamunoona saka wachisvika muno wakangotonga wachitongosvika chete wakabva watotanga zvikanzi ndisati ndatotanga kutotora nemitanga imandi pademo ndoda kutema muti uyu ndobva watotema muti uyoyo iwowo richema wana wekubva kuMozambique wekudyarwa namai wewawo kubva kuMozambique ndobva watotema muti uyoyo wakazotoitawo zvekuzogadzira musha uzodzana nesuka zvimwe zvese but muti wangu watova pasi asi manje chandoda kuti nditende murume uyo anobatsira chandanoda kuti nditende munoziva kuti chii kubva musi watemwa wanaiwo wanhu wese wanga wasingararika wachiuya wachiti kutopumwa uroi fanika mai wanga wakutozonzi wakuchitouraya manya kana newacho ndotonyada kutobuda panze saka kubva musi watemwa muti uyo nekugadzirwa wota musha unoyo kana hapana munhu ari kumbozochema kuti pamba penyu pari kuchema wana usiku zvakabva zvangobva zvanyararira ipapo
muri Zimbabwe ndofunga muri kuzvinzwa kuti zviro zvina kumira zvakanaka, zvinhu zvinotyisa, zvinhu zvinofundutsa kuti chii chinenge chichiitika kuti hey, asi izvizvi bo hapana hapo problem. Iye zvino izvi hakuchisina, kuna kana kuti pamwe zvichazouya hazvo asi ndo zvamatoona ipapa taenda kapotombonge ndatofunga kutoti dai zvaitoda kutoita nichigiredha kuita zvokutogiredha nemidzi yacho, pamwe ukazotungira pamwe zvingazotanga asi madzibaba mazuva wakati ndapedza masports apa, wakatonditi ndapedza bhora apa, ndapedza masports ese ndokati ndapedzera manje. Right, muri Zimbabwe ndofunga muri kunzwa nyaya iri panapa, ende ini handakumbofunga kuti maybe nyaya ingave serious kudaro kuti ati dambudziko ringaita serapera, asi dambudziko riri kunzi rakazonyatsopedzwa. Saka muri Zimbabwe the reason why tichiita maprograms akadaiwo like matestimony machii zvinenge zvichiitika paZimulaiti ITV kuti vanhu vawane kubatsirwa, vanhu vawane batsiro, vanhu vawane rusununguko. Saka muri Zimbabwe ini ndichakusiyirewo nhamba dzamadzibaba Mose so that kana pachinge painewo ane dambudziko rakada kufanana neiroro kana kuti achinge ainewo zviri kumunetsa mukati meupenyu hwake, anokwanisa kuvabata panhamba dziri paskrini idzo, then obva ataura nawo, obva vaona kuti anobatsirikana sei. Chatisingadi isusu kuti vanhu vagare vari murima, vanhu vagare vasingabatsirwi, vanhu vagare vasina zambuko. Saka I think pane zvinhu zvamungade kutaura Mukoma wangu tisati tavhara hedu. I think ndoda kukutendaiwo nenguva yenyu yamatipa panapa paZimulaiti ITV. Ndoda kutokutendaiwo nemimowo nekutotirambawo muchitisimbiswa kudaro, nemukutenda futi iye munhu waMwari wandiri kutaura nezvakewo madzibaba Mose. Dai kana dai Mwari amuwedzera makore, inini zvandiitira murume uyu handitogoni kuzvitsanangura, upenyu hwanga hwashata. Alright, muri Zimbabwe ndofunga ndo paperera show yedu zuva ranhasi, uyezve nyaya ndiyo nhamba dzamadzibaba Mose ndo dziri paskrini apo. Kana uchinge usina kusubscribe paZimulaiti ITV, please don't forget to subscribe Zimulaiti ITV so that anytime partner upload something brand new unowana notification. Uyezve don't forget to check out Facebook page yedu yakanzi Djsparks Zimulaiti ITV. Kana usikakwanisi kutiona kuYouTube unokwanisa kutiona tiri kuFacebook, ndokwatinobatika pakanzi Djsparks Zimulaiti ITV. Thank you. Always remember, fear not, sin not, whether you like it or not. The truth is the truth.